Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, amai vemusikana wekurohwa vazotaura ivo kuti aiwa musikana haana kushaya as reported before papage ramukoma simba ndo pane news dzandatora ndikauya nadzo ndikakuudza kuti musikana weye ashaya. So we apologize, very sorry for that, but nyaya hombe yapo ndeyekuti hanzi musikana akabayiwa kunhengo kunhengo yake isikarudzi, saka akabaiwa nechimuti, ari kubleedha zvisingaite, and then asikuita sei amai havasisina mari, saka vari kuchema kunyika yeZimbabwe, vari mulocal, vari diaspora, and ndoziva kuti mafans angu epanapa, mafollowers angu epanapa pachitubu, you don't disappoint, and nepadiki pashoma paunapo, even $1 ukangosenda rinoita sei, rinoita go a long way handitika. Saka rega tivanzwe vachitaura ivo zvakaitika kuti aiwa musikana achiripo, musikana mupenyu, musikana wacho atoripo futi pavidhio iroro, and vachamboisa nhamba dzacho tichazodzisa pascreen apo modziona dzeeco cash. Vanokwanisawo kubatsira, ngatibatsirei handitika. It's a good news kuti musikana achiri mupenyu, saka ngatite arapwe awane utano hwakaita sei, utano hwakanaka handitika. Ndisandapinda munyaya yangu iyoyi, ndisanda kuratidza video, ndingoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number iyoyo handitika. Saka rega itinzwe moms vachitaura kuti zvakamira sei, the current situation. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Mai Mavis. Ndine musikana akarohwa. Vanhu vari kuti ashayika aiwa haana mupenyu. Chiripo ndechekuti mwana akakuvara zvakanyanya. Saka inini ndiri chirikadzi, handina anondibatsira. Mari yezvinezvi yandandinayo yapera apa hatisati taenda kukoti. Uye mwana ari kuda kurapwa nekuti inini ndandisingazive kuti akabayiwa nechimuti kunhengo yake. Saka mwana ari kubleedha zvakanyanya, ari kupera simba. Saka ndiri kukumbirawo rubatsiro kune vanogona kunditumirawo mari pamukuru. Ndinoshandisa 07833159116 inoburitsa kuti Serbia muchenjekwa. Taura namba dzeeco cash iwewe. Namba dzeeco cash dzangu dzinoti 077586238 inoburitsa kuti Mavis Mada. Ndinotenda hangu kune vose vangandibatsire mhuri yeZimbabwe, nekuti zvinhu zvakangooma ende zvakaitika ndisina kutarisiro yekuti zvinhu zvingazodai so. Maita henyu. Right, mazvinzwira mega, hapana chekubvisa, hapana chekuwedzera. Namba ndidzodzi dzamuri kuona dziri pascreen. Bandinokumbirawo mabora ngoma, siyai mwana, sendai mari chete. Zvekuzoda kutanga kutaura tunyaya tusina basa, turikutokuzivai, siyai mwana handitika. Kana uchikwanisa kubatsira, batsira. Kana usingakwanise usade kutsvaga tunyaya tusina kana nebasa rese handitika. Saka ndonyaya yanga ndangoya nayo, a quick update, kuti ndingokuzivisai kuti aiwa musikana achiripo, musikana mupenyu, vari kutsvaga rubatsiro rwedu. Timu rangu rediaspora ndokutembai,
timu rangu relocal ndokutembai, genga rangu remujoza muno mundoziva kuti munoita mawonders, amudisappoint. Saka ngatiitei kadimbu tibatsire mwana aite sei arapwa handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera. Ndine mwe hot iri kupisa yanda kubatirai pakashata. Just make sure wasubscriber and wagara uri pachannel nekuti ziri kupisa, ziri kuita sei ziri kuuya nhasi manheru. Ma1 pachanakidza panapa, ndaona panakidza. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.